Haleluya. Ugare ngaro pamuri. Ndozazika mchira mweya mutsvene. Anza kaafemera nditi mweya mutsvene. Sikanzika chiyai chi mweya mutsvene. Now, shinoisa kuti ugare muchira mweya mutsvene ka unenge watobva pauhedheni. Pari kutaurwa kuti manga muri vaHedheni muchikoverwa kuzifananidzo. Now mubvunzo kuti tiri vaHedheni here tiri vaKristu here takakwana here. Ndopauda kuti wewe uzibvunze wega. Nemavatika tingangotaura nyaya dzemweya mutsvene apa tichiri maHedheni tese. Aiwa ngatipanze zvanzi munoziva kuti panguva yamai vavaHedheni mubvunzo kuti tichiri vaHedheni here takasiyana chii ivo zvauri munomu ipapa chera wakasiyana chii neasiri munomu. Pane mabasa atinofanira kusiyana nevari kunze uko but hazvisi kusiyana. Mubvunzo kuti uri muKristu here kana kuti muHedheni. Kana kuti uri muHedheni ka nyaya yemweya mutsvene ika ngaimbomira tigadzise uHedheni hwacho. Haleluya. Now ndida kuti ndichachinja tsamba mbichana kuti tinyatsonzisa kuti shauri kuti mbochinjai mbichana. Tichandira magaro edu toenda kuna vaHebheru chapter 9 pane musoro uripo zvibayiro zvakare zvinofananidzwa nechibayiro chaKristu. Right. Pane nyaya diki diki ndida ndingotsanangura nokurumidza. Kune chinhu chinonetsa pakufamba kwedu mukati menyika inoyi zvinooma mukati muupenyu. Kune nguva yekuti zvinokuomera zvinhu so kuoma usha kuti Mwari vanisiya here kana chii chiri kuitika. Kazhinji tinobva tafungira kana hapa hama dzeropa kuti vari kubata here kunozviri kuitwa here zvinhu zvadii zvaoma. Haleluya. Now kuoma kwezvinhu pamunamati pane zvinhu zviviri. Pane chinoisa kuti Mwari vanotendera kuti zviitike. Haleluya. Tinoona pana Jobho Mwari vakatendera kuti zviitike. Ruzhowa rwakabiswa mumashure monge Satani adini akumbira. Ruzhowa rwaMwari rukangobiswa mbichana chete soka zvakawanda zvinoitika mukati meupenyu hwako. Zvakawanda zvinoitika kana kufirwa unotofirwa nhamu dzinotedzana so ruzhowa rwaMwari rwangobva chete. Asi mubvunzo kuti ndakatadza here kuti ruzhowa rwaMwari rubve uyu. Nedzimwe dzenguva unenge usina kutadza. Pane chiripo chinenge chiitwa naMwari ipapo. Protection yaMwari kana isipo chete so paupenyu hwako. Pane nguva dzekuti umwe nomwana kaprotection kanombobiswa mashure monge Satani akumbira. Panapinda Satani akakumbirawo naJesu akakumbirawo naMwari. Jesu akatomusimbisa Satani wakumbirwa. Haleluya. Now vana Peter akafamba naJesu akakumbirwa. Kuzotiwo ininyowa kuzotiwo imini kana mai mufundisi kana kuti ani zvake. Pane nguva yatinokumbirwa naSatani. Ruzhowa rwombobiswa mbichana. Ipapo ndo panoitwa zvakawanda manje ipapo. Kana manje wakufamba zonzi kumusha kwenyu kune ngozi. Haleluya. Hanzi kune ngozi saka nezvakudai pamwe kunoda kumbonopira kumbonoita ndopakubata nyaya yechiHedheni papa yokusanganisa manje. Ndada tumbotara nemauti ruzhinji rwemapostori akatwana nhasiya tine makumbo maviri takaita uku nekuku kana vamwe toona kuti nzendo tinoenda kumusha wobvunza kuti kumusha kwacho anoenda zvake kune kumwe kwaanoenda achizodzoka pana madhuku white achitova zvake kana tararamba kumabhachi tinyatsopfeka kusangana